Tisvikewo pano. Gachirei. Yewe yewe vachijanja. Vanojanjarika zvavo vari pano. Handitombogoni kusumuka. Maiwe. Oh, maiwe muroora wangu. Usacheme mai. Kani achinjanja. Wowe kani. Musacheme mai. Iwo mai. Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHatirari 263 pano panchauya ndakakubatirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hausaririre, unova uri kumberi nemaupdates. Nyaya ndanozwa muzuva ranhasi inyaya yaElizabeth Tsvangirai. Chakanaka chakanaka mukaka ahurungwe munyu aitira vamwene vake zvafadza vagari vemuZimbabwe zvafadza veruzhinji. Avatengera magirosari paavashanyira achinovaona. Vandiri kuti vamwene vake ndiamai vaMorgan Tsvangirai ndiye aive murume waElizabeth Tsvangirai vakatisiya ndiye mushakabvu wedu vakafa pani time tichingoti zvaita zvakanaka Mwari ngaarambe achiwedzera paabvisa iye Elizabeth Tsvangirai. Ndinokumbirawo zvekare tilike this video, zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Zvandichaita da kukuisirai maclips evideo raElizabeth Tsvangirai ana vamwene vake. Zvinofadza, zvinofadza. Mwari akanaka, ngaarambe achivarangarira sezvaaita, ngavawedzerwe makore ekurarama pano panyika. Ndokumbira kuti share this video kuhama neshamwari veruzhinji vaone inonzi rudo, vaone chinonzi love, vamwe varoora vaitirewo vana vamwene vavo zvakanaka sezvaitwa naElizabeth Tsvangirai. Zvanda kuita munguva ino ida kusiya muchiona this video, mapedza kuona video motaura zvamunofunga mucomment section. God bless you Elizabeth Tsvangirai. Much love. Saka ndosaka mukubvunza mai kuti ndasara ndine mari here mumba. Amen. Aiwa ndikuti wasara uine mari here mumba. Mari yemota. Hadzina ndichawana mai. Inouya imvura. Imwe mari inouya. Hayo, tinotenda. Izvo zvamaita maita zvakanaka mai. Eh. Inouya imwe. Asi mugona. Eh. Hope dzakaoma.